Iwe ndiwe mudzimai wako wekutanga? Akwete. Wakamboita mumwe? Wakagara naye makore mangani? Ah, zvi 3 years futi nemwedzi. Makore matatu. Makaita mwana here? Kwete. Hapana mwana aripo. Okay. Ko iwe mudzimai wakambopiwa wakamboita imba here? Eh. Aha. Ndinoona wangu five. Une vana vako chi? Five. Five. Mama vangu ngavabude pachena vakasvika pakunditaurira kuti ndokubhejerai muri vaira mufe makabata mwana. Iwewe taura zvakanaka pana mambo pana. Taurai zvakanaka. Inini mukaramba muchindiita zvamukundiita izvi inini pamusoro emakorokota mese murume inini ndakaenda kumba kwomuroora kuseni ndakati ini ndakamoita uswa hwangu ndikati ndakuenda kuno mwana wangu adini anditakurirawo uswa ndopandakasvika ndikanotaura ndikati ari kupiko rinzi akanzi aenda kwakuruka ndikati akauya momutaurira kuti inini ndakuita se ndinoda kutakurirwa uswa hwangu hozotakurwa nevanhu saka inini handina kuziva kuti kusvika kwandaita ndichitaura eh, aifanira kutakura uswa ndiani murume wake eh. anonzani okay saka ndobva ndataura kudaro ini handamboziva kuti uyu muroora zvakamugumbura nokuti havasi kugara kupurazi kwandiri vakugara kuno ndopaakatanga kunditukirira akanditukirira akati imimi ndosaka muchirara nemwana wenyu mwana wenyu saka asina mwana imimi kana muno uroyi hakuna kuuraya inini urayai mwana wenyu ndomashoko yakandigumbura iya Nesudzukuremba zvoicha anyatsoabata chaizvo chaizvo. Ndakasumuka ndaka Aiwa kuti abvunzwawo. Nyatsodzokororai kutukwa kwamukaitwa. Imimi saka mune chi matukirwo amukaitwa. Ndakatukwa Kunzi. chinzi imimi munorara nomwana wenyu ndosaka asina mwana. Muri varoyi hakuna kuuraya inini royai mwana wenyu wamakazvara. Ini ndakatadza kuziva kuti inini mwana wangu ndinorara naye sei ndozvakandikumbira kuti ndikubuda. Inde zveimberi. Pamusoro iwe dare. Pamusoro iwe vanhu vese Inini pakuti ndakavatuka ndozvipokana. Kana zvavakutaura kuti vakauya vachitaura nezveuswa ndozvipokana. Vanga vasingamboende kuuswa, vanga vachitoenda kwavaienda. Wabva wapfuura nepamba pangu. Chavakakwanisa kusvika vachitaura vakasvika vachipopotera ngoro. Kuti izvozvo mukuuraya mombe nengoro. Muri kuuraya mombe nengoro ndaenda kwakamuzezuru matakura huni hanzi matakura ngoro fo dzehuni imimi munenge muchiuraya mombe panhu pekuti imimi mundibatsirewo pana pansi kana kubatsirwa ndakavaudza mushure mezvo ndakanga wakanga wakati ngoro nemombe ko dzanga akambozvitorerwa zvanzi gara umba kwavo wabva wataurirana wabva wawirirana nemwana wavo wabva wadzidzosera kumba kwandiri kugara wabva wakushandisa inini handina kutomboendako chandikakwanisa kuvaudza pawakauya wachipopota nenyaya yemombe ndakavaudza kuti inini handisi kodza haapo kana apo muchazoita se muchazo mozouya muchitaura naye nekuti inini zvemombe handizviite sei handizvizivi wapedza kupopota pawakazotaura pamukutaura pawakutaura kuti hanzi ndakazopopota hawana kutaura zvaka pawakapedza kupopota wachitoenda waitopopota wachienda wachiti ndosaka usingazvare iye angatore chembere achitiunzira pamba vabva vatotanga kutopopota vachienda havana kumira vanga vachitofamba vachitoenda handina kutombopindurana nawe Kuramba zvavo kuramba zvavo akaitaura vanhu vese ukwamboni akandishauta papublic. Kwete kuti akashaudha paadohwanda anywa. Hapana asingazvizive kukomboni. Inini kana kufamba kwese kwandiri kuita ndikungofamba nomashoko yake yakandikutaurira iya. Mumwe chete here angatombowo kana kuti akanga aripo pazuva iro akaitika? Kana ari munhu anogona kupa umbowo kuti akazvinzwa zvipi. Amai Mary vakazvinzwa. Unenge achikapinda vakazvinzwa pavakabva kugomo vachitei vacho kumba kwedu. Makabva amai venyu vachitaura kuti gonda vausingazvari. Vakazvitaura? Makafungewo pavakazvitaura? Hapana zvandikafunga nekuti inini mwana wo ndiye akanditora, iye ndiye anoziva kana akanditora achiti handizvare nekuti ndine vana vangu. Hapana zvandinogona kufunga, ndinotongoti iye ndiye anozviziva kusazvara kwangu, kana kuti iye inini wachona akanditora achiziva kuti ini handizvare here, kana kuti anokanditora ndizvare. Saka panotaridza kuti makatukana ka? Handina kuwatuka, wakatodedzera vachitoenda, handina kana kuwapindura, wakatodedzera vachitoenda kwangu vachienda, hawana kutombomira. Saka mashoko aya munofungidzira kuti vakandoagadzira vakuita? Pagara pane daka kudhara, munhu anogona kungondigadzirira nyaya yandisina kugona kuita. Vana mai Mary here? Mai Mary varipo? Asi imi mune umbowo, mune amunofungirawo kuti imimi pamaitaura navo akanga ari pedyo akanzwa kutaura kwamai? Panga pasina kana munhu, vanhu vanga varipo panga pana baba Obei nauya anonzani. Ini ndinogara muChitungwiza. Panga pana baba Obei na anonzani anomboya kwaComrade Sophie naSvikai, ndiwanga waripo iwawo chete. Panga pasina kana munhu, maa musiri kukomboniko mupamba pangu ini paChitungwiza ndopatanga tiri. Izvo handisi kuzviziva, ndikutonzwa ivo nekutaura kwavari kuita. Wanga waripo, zvekuti kunzwa handisi kuziva, asi kuwapa wanga waripo, ndovanhu wanga watorimo muChitungwiza imomo. Saka imi pakazouyawo murume wenyu makamuudza nenyaya? Murume wangu ndakatongomuudza kuti mama wangu auya pano vachipopota nenyaya yengoro, ndo zvandakataura, vachipopota nenyaya yengoro, ngoro yamukatora chete. Handina zvimwe zvandingagona kutaura. Murume wacho ndo? Murume wacho uyo arapa. Uyo akationewo. Ndiwe murume uyu? Okay, une makore mangani? Ndane 36. Taurisa, taurisa, taurisa. Ndane 36. Une 36. Alright, fine. Ko mudzimai wemunhu une makore mangani? 31. 31, 36 and 31. Alright. Makaroorana riri imi? Pano rinorava gore rechi3. Ragore rechi3. Okay. Ah. Hapana mwana. Amai, muri kuti chii nekutorana kwakaita vana ava? Haana mwana zvavo. Ega, mwoyo wenyu uri kuti kudii? Inini ndinozivawo maberekero andakamuita, ini andoziva chete kuti ati abereke, ini handizvidii. Aiwa, ngandati muri kuti kudii? Tarisai chai chaizvo, musamedze medze mazwi. Tinoda kuti vanhu vanzwe, nokuti vanhu vapinda muno kuti vanzwe, tibatsirane. Kana muchiti munoziva maberekero amukaita, muri kureva kuti kudii? Inini pasina mwana, ini handizvizivo kuti zvakafamba sei paari, asi ndongoziva kuti ndakangoberekawo mwana wangu chete. Masenzero, amai, ivai jekesai nyaya. Masenza izwi rekuti ndinoziva maberekero andikamudii andikamuita, zvinoreva izvozvo kana takada kubvunza vanhu? Zvinoreva kuti ini ndakamubereka zvakanaka, asi handisi kuziva kuti kumberi uko zvakazofamba sei. Ndanga ndababata zvisirizvo kana zvirizvo. Kana amai vakati vakati pane makore handitatatatara kuti pane makore matatu apa. Ndakabvunza kuti muri kuti kudii, iye vakati ndiri kuziva chi maberekero andikaita mwana wangu nezvavakupindira pazvinoenderana here hasi kuenderana. Kana amai vakati ndoziva maberekero andikaita mwana wangu, vari kutoziva kuti kana pamwe ane bundu, handiti pamwe ane bundu rakavanzika riri pakati, ndoziva bereka ndikati andikaita mwana wangu. Kana kukura kwaakaita ndoziva kuti pane dambudziko raitati riripo. Amai muri kupindura mubvunzo wekuti kuti kana muchiri kukuziva kuti mwana wenyu maberekero andikaita mwana wangu. Inini matauriro andiri kuita ndeyekuti kubereka kwandikamuita ndikamubereka zvakanaka, asi azokura handisi kuziva kuti chii chikaitika paari. Alright, fine. Ah, magadzirisa zvenyu zvakanaka, tozvigamuchira. Now, asi hamusati mapindura mubvunzo wangu. Muri kuti kudii pane makore matatu vanhu vapinda mumba, imimi semubereki muri kuti kudii? Baba varipo vapenyu? Vakafa. Oh, masara ndii mubereki. Ehe. Pamusoro Oh. inini handizive kukura kwaita kuti chii chiri kuitika, nokuti kuti uzvizive anenge azvitaura kuti inini kana kuudzawo sekuru wake kuti inini kushaya mbereki kwangu handisi kuziva kuti chii. Kana ndisina kuzvitaurirwa inongoti vana vari mumba mheno zviri kuitika. Zvichaitikawo chete. Alright. Alright, zvakanaka. Ndafunga kuti pamwe muchapindura kuti a neniwo zviri kutondishusha pamwoyo kuti sei nguva yarebesa pasina chi mwana, handiti ndizvo? Kaka a iniwo zviri kutondita sei, zviri kutonditambudzawo kuti tinge chitasisa kuti vanhu vapinda mumba paite chi paite mwana. Asi mapindura zvenyu zvakanaka. Right. Matoda kubvunza mubvunzo kuti Iye mukomana uyu ndiye mudzimai wake wekutanga. Ehe, iwe ndiyo mudzimai wako wekutanga uyu? Akwete. Wakamboita mumwe, wakagara naye makore mangani? Zvi 3 years futi nemwedzi. Makore matatu. Ehe. Makaita mwana here? Kwete. Hapana mwana aripo. Okay. Ko iwe mudzimai wakambopiwa, wakamboita imba here? Eh. Aha. Ndine vana vangu 5. Une vana vako chi? 5. 5. Tinoona mhinduro here apa? Vari kuasesa. Tinoona mhinduro. Ha? Mhinduro dziri mbachi? Munadzo mhinduro imi, musanyara kunyara, matova nemhinduro apa yekuona kuti zvakamira sei. Hatiti ka? Ehe, dzichengetei. Uyu ati ndakambopinda mumba umu ndine vana vangu vangani? 5. Uyu ati ndakambopinda mumba umu ndakaita makore matatu asi handina chi mhinduro ndimunadzo musoro menyu. Handiti ka? Right. Amai vamboti ndaka ndinoziva mubereki ndikati mwana wangu. Pataurwa nyaya nemuroora akati izvo ini ndakanzi izvo, amai vakapopota kuti akatiigira chembere ba. Amai vakati handinambodaro. Handiti ndizvo zvamataura? Handinambodaro. Mwana akakokoresa nevana vane, akatora muroora ane vana 5 achiunza mumusha. Munoti kudii iyemi? Ana atete munoti chii? Handiti? Vana vana 5, vana kana vana 2 kana 3. Mwana mudiki wazvo. Vanokokoresa nevana vangani? 5. Anga ashaya chii? Nyika yakazara kudai. Akauya nechembere. Saka izwi iroro rinoita sei? Rinongotaurikawo zvaro, handiti? Rinogona kungotaurika. Saka kuti ti amai havana kuritaura musha mavo mune munhu ane vana 5, wavo mwana asina kana mwana 1. Vagotitaura kuti vari kumufarawo zvavo zvakanaka kwavari mumusha umu. Vana vacho vari kuita uri kuchengeta. Eh. Taurisa chechezvo vana ndiri kuchengeta vanhu darizwe. Eh, hawa vana ndiri kuchengeta. Eh, eh, fine. Vana 5 ndiri kuita sei? Ndikuchengeta. Vana havasi kuvachengeta. Aiwa ka uri kugara navo ka. Aiwa. Eh. Vana vangu vatori kunana baba vavo takavatora holiday ino ichi. Eh, makatora Asi vari holiday. kunana baba vavo. Ah, fine. Eh, tomboti vari muna baba vavo kana kuti vari vakatoya holiday ino. Asi ndizvozvo. Ehe. Handi kuzwa kuzwa inyaya yekuti panoda kuenda napo apa. Ehe. Eh, tomboti varigara nababa vavo pamwe vanouya pamwe vachidzokera pamwe vachiti zvikudaro zvikudaro asi mumaziso maamai ava uyu ndiane chi ndiane vana nemhuri yake handirika chikochari chiri kushanda nemombe dziri kuita sei dziri kushanda ava vanopururudza here ava ndati vanopururudza here saka muri kutaura sei kuti havangashatirwe kana vakuenda kumba kwako mombe dzichishanda nezvikuitika musha mako avanenge vachinyemwerera vanenge vakatotuta handiti e kakati izvozvo saka kana vachienda vakatuta hatitarisiri amai kuti vanoenda vachisvika pamusuwo pake uyu vakafaranuka vachifara kwazvo nokuti vane bundu pamwoyo pavo panotaurika mazwi chete after all mombe dzashandiswa overwork right panotopindura mazwi apa hatiti ehe right amai pane zvamungataura maererano nekufamba kwatiri kuita nechi nenyaya hatingati makasvika ikoko makangonyarara pane zvakataurika panyaya yechikochikara pane mombe pamusoro ndoda kuti ndizvitaure ebudu ndandazvidimbura handitika kudimbura kwandandazviita ndandati zvidini zvifambe zvakangodaro saka inini ndakutaura manje kuti vakaenda nemombe idzi kutevidhera handitika vakanoshandisa vakawana chibage chavo vakawana mari yavo ndikaenda kumapurisa inini uye akasungwa akadzoka nemombe dzacho akauya nadzo akasungwa ndiani colin ndikati ndadzoke nemombe dzangu mombe ndedzenyu imimi Eh, inini ndiri kutambudzika kuno ivo vari kushanda havana chava kudii chava kudipa saka ng'ombe ng'ombe dzikabva dzadzoka dzauya kumba uku mombe haana kudzifudza ndakapedza two years ndichifudza mombe ndakatengesa dzimwe ng'ombe dzese ndichipa vanhu vanofudza mombe vakafudza mombe idzi auya akati inini eh, handichabata ng'ombe dzenyu handichadini ndobva ndanyarara nyaya yechikochekari yavari kutaura iyi ngoro ndakasvika ndichiti ndinoda kutakurirwa uswa akataura muroora kuti ngoro yamuri kutaura ikaora kudhara mhinduro dzandakapindura ndakapindura ndichiti inini e, imimi kana muchiona kuti ngoro yakafa kushanda kwamuri kuita nayo mari yacho yamuri kuwana gadzirisai chii ngoro ndopandakashaudwa ipapo okay fine Aish. Ini totofunga zvakaitika nezuro. Zvane makore mangani zvaitika izvi? Colin. Igore rapera. Ah, igore Two months. 2 months. Zvane 2 months. Eh, Ko nyaya yekunotora mombe dzichimboita nekuzosungiswa mapurisa Igore zvakaitika. rakapera. Igore rapera. Igore rapera. Mababata varume. Pane nyaya ndepekuti ah vakanotora mombe vachinoshandisa. Vanotora mombe vachinoshandisa. Varikutoshandisa. Zvavanenge vawana. Havape Varidzi wechi? Varidzi vemombe. Saka inini pamakaenda kushaudai avo muroora wenyu mwana wenyu auya makazomuudza verenyu Ne, ndakamuchedza ndikamutaurira akati iye Collins mai vakakuudza here Ah, kwete ipapo havasiro vakandiudza. Vakakuudza kuti kudiwa. Inini vakazozvitaura nyaya ndato pane nyaya dzataida kugadziswa dzimwe dzatakanetsana futi kumashure saka pandakashedza nasekuru kuti titaure nyaya iyi ndo pavakazokwanisa kutaura nyaya iyoyo e vakazondiudza ipa mai vakakutaurira here nhau iyi iwe uri kuti kwete Sekuru pavakazouya ndopavakazotaura iwe wakainzwa nyaya yacho kuti mukadzi wako anditukana ini handizvo zvavakataura. Eh, ndizvo. Ndizvo zvavakataura. Pamusoro iyi ndakamuudza ndikati iwe uri kuhakira nyaya yekusiya. Mapiwa mukana mukataura panapa ndikubokana. Tina Collins ndiye atiri ataura kuti iye akamuudza nyaya yekuti mudzimai wake pasina mudzimai wake andituka kutaura zvazvo zvakakubata mukasimuka kuzoya kwamambo kutaura zvazvo zvakakubata yani. Waudzwa iwewe namama kuti mudzimai mashoko akataura haana kuvafadza, danho rawakatora kumudzimai wako kana chawakaita kuedza kuenzanisa chii pane danho rawakatora? Right, ndopanotaura kuti ndakashedza pane vanhu vandakashedza vakauya ndifunga nyaya ikataurwa ikaita sei yapera Tatovatsanangudza ndakati ah, mama kana akakutuka ini handisi zangu mashoko amakaita sei amakataudzana asi semwana ndinongotambira zvisisa amai handingagoni kuvatongesa kana kuti ndakangozvitambira ndakati aiwa mama kana akataura izvozvo ndandisipo hapana chandiri kuziva sori zvenyu chi panyaya idzodzo. Zvaakakumbira ruregerero makaita sei imimi muchiti sorry achikumbirira mudzimai wake? Ah, ini ndikangoti honda zvinhu Zvamanyara zvenyu. Asi zvakaramba zvikurwadzai chete. Eh, zvakandirwadza matukiro anoita sinzi ndachena musoro kudai asi andambotukwa zvakadaro. Muroora kuti handina kumbovatuka. Zveshuwa pamusoro inditaure kana zvekutaurwa nemurume wangu kuti patikataudzana nyaya iyi wakaenda kupolisi mama wakaenda kumapurisa ndokwawakanoripota nyaya yavo waenda kunoripota nyaya yavo murume takasvikira amombe arara wauya netsamba yekumapurisa wakatora murume wangu wakauya naye kuno ini takatoya tese tabva tasvika tese ndakati aiwa zvawaripotera iwewe ini handichasvika uku ndopikisana pikisana namama zvisirizvo ndabva ndasara kukiriniki wabva wasvika pachi wazobva ipapo ndopandikazonzwa kuti aiwa nyaya wanga wandisungisira haisi yangu ndeyako iwo akabva wasvika kupolisi wabva wati aiwa mukadzi wacho ndiye akandiita sei ndiye akandituka ndio manzwira andikazoita nyaya yacho kutaura kwandiri kuita kwete kuti ndakambonzwa iye achiuya achinditsiura kana kuti achitaura zvaakutaura iyeye akatosungiswa ndakatosvika kune tsamba yekumapurisa ndichinzi ndasungiswa namama. Vakasungisirwe chii? Hanzi ava vakasungiswa wasvika kupolisi. Ndati vakasungirwei? Wakabva wasvika kupolisi hanzi ndabva ndanzi muroora mukadzi wako akundituka. Iwe wasungirwei? Pamusoro pamusoro makurukota pamusoro nevakateerera nyaya inga iripo ndeyekuti mama pavakanomhangara kupolisi vakamhangara vachiti ndakatukwa nemuroora nemwana wangu asi tasvika kupolisi paikataurwa nyaya yacho vakabva vandichinjira nyaya ndakati ah, zita ndorangu ranga rakanyorwa ndabva yataurwa nyaya mupurisa akati ah, chinyatsotsanangudzai mukomana auya bva watanzi ah e, inini chikundirwadza ndechekuti mukadzi wake ndiye akandiita sei akandituka ndofunga takabvunza kupolisi kwachona kana mupurisa akabvunza akati akakutukai kuti kudii havana kukwanisa kuzvitsanangura vakangoti ah inini akandishauta handisi kugara zvakanaka plus handisi kumuda pamba pangu mukuru chichi vakataura zvakawanda. Iwe wakasungiswa nyaya yekuti izvo ndakavatuka. Wakavatuka. Amai makasungiswa uyu makamusungisire chii? Zvavakaita apa ndezvekudai so. E, panyaya yehuku dzavo dziye dziye huku dzavakunzi imbwa ikadya huku. Uyu achiuya samanisi kauya nanhingi nagwata. Uyu ndopaakati nyora yaamai ava ndovanofanira kuenda kudaro. Ini ndobva ndati ko ini ndazviwana papi? Zvikanzi vane makuhwa ndiwo vari kukonzeresa. Ndobva ndati inini ah, inini handitambire samoni endai mopa. Zvikanzi nagwati no itambirai samoni muende komupa kodzi. Ndobva ndatambira samoni ende ndobva ndamupa ini. Akaita yekurova no Mirai mirai to amai. Adaro inini ndobva ndaenda Mirai vanyaradze ya. Ana mambo imbomirai amai. Imi. Vauda kutaura. Tikutarisa nyaya yanga iri kupana. Mabvunza mubvunzo wekuti Makutiburisa munyaya chai chai chai. Nyaya yehuku ndeipi zvakare? Ndombwa kudzika kudziko. Ina amai mabvunzwa namambo kunzi imimi chamakasungisira mwana wenyu uyu chii kuti aende kumapurisa? Haisi nyaya dzehuku dzamukutaura, nyaya yehuku imwewo. Uyu makamusungisirei? Ndakamusungisira nyaya yekunditukana, ndiye ndakamusungisira kumapurisa. Eh, ndozvamufanira kupi huku Hatirege kushandisa maoko. Maoko imhosva here? Maka maka akanga akutukai ndiani? Iye Iyeyu uyu. eh. Kumuroora apinda papi manje? Vese vanonditukirira zvakafanana masvika. Inini handi vanondituka zvakafanana kuti ndiye kuno kudana. Vanondituka vese hatiwirirani Mai, hatigonesani. muchapara imwe mhosva futi hamusorei apo. Ko ko pamusorei. Ko kana vana venyu ava vachikutukai zvakafanana vese ava, sei masarudza kukwirira muroora wenyu chete? Asi masarudza kukwirira muroora ivo vana venyu vaviri vachikutukai zvakafanana. Ehe ndakwirira muroora matukire akandiita yacho. Ndoyandakwirira. Ndanzwa muchitika imimi, ndanzwa muchiti imimi munotukwa zvakafanana nevana. Asi ndikushamisika. Kana ndaenda ikoko usiri muno kumapurisa kwacho. Maoko ya please. Eh, toda kuti tisvike kumagumo kwenyaya asi toda kunyatsoteera mutsetse wayo zvakanaka nyaya iyi iwewe iwewe e, amaya pakumhan'ara kwakaita kumapurisa vaimhan'arira kutukwa papi papi chaipi chaichaipi panguva yekukumbira chikochikari here kana chikochikari chacho chatoenda vatozomhan'arawo zvava paapaya ya pamusoro imi eh. pamusoro emakurukota amambo Eh. pamusoro yakateera Eh, pawaka havana kutukwa Mm-mm, ndati vakamhan'ara kuti panyaya yechikochikari here Ah, ndizo pane nyaya dzavaitaura nevanhu vekuvhireji vakataura vachiti ivo vakauya kumba kwedu vakanditi a ah, imimi muri kunzi makaenda kumba kwevanhu makanoningirina muzukuru wako akaenda akanopaza dhoo revaridzi ndopandakati a ah, mama nyaya idzi dzawandisa vanhu vacho vamuri kutaura vakamhan'ara kupi kwamambo zvavakamhan'ara kwamambo chisiyai nyaya dzonoperera kupi kwamambo ndo pavakati a ah, imimi kana musinganditeerere kureva kuti hamundinzwisise mashoko andotaura ndakati aiwa imimi taisai mune bp ibvai munyaya dzipi idzo tingopedzera tiri tega nyaya dzedu ndopavakati a ah, mukunditaurira mashoko asina kunaka bvawatoenda vaenda ndakazongoona tsamba yauya ichinzi wakandituka ichibva kupolisi eh, polisi vanzi vakakutuka eh. Ko nhasi iwe wakanomira pamberi pemapurisa iwewe uyu haana kumira pamberi pemapurisa uyu amai sei makamhan'arirawo iye akanga akutuka here kumapurisa kumapurisa nyaya yacho yandakaenda kumapurisa takatongewa ikapera e yanga iri yekuti chii eh, yokundituka kwaanondiita iyeyu futi iye eh, iyeyu eh. ko uyu uyu mudzimai uyu uyu muroora inyaya yongori yanga achitaura iyeyi ndopakatangira nyaya yekuti andituka saka makatukwa nemwana wenyu makatukwa nemuroora handiti muroora akutukai maenda kunotsvaga ngoro ndizvo ka muchiteera ngoro yenyu imimi ndopamukasvikwatukwa nechi nemuroora ndizvo ka amai imimi nyaya yenyu makapopotedzana pakutorwa pakutaura nyenyaya yengoro apa izvo uyu tasiya uyu ingoro nemombe good eh, ingoro yemombe nemombe mm. ndozvavakakutukira imimi eh. Ndopavakatuka kuti uri chembere. Eh, uri chembere uri hure. Kodza haagone kutsvaga vakadzi anongotsvaga mahure ega ega nechembere. Iwo kakuti Iwo wanga achitoenda hawana kutombo Aiwa. Haana kutomboadaro. Makati chii? Saka handina chandingatokwanisa kana wapindura wanga achitoenda achitotaura achitodzika ukomboni. Hawana kutombomira pana andiri dai zvava zvichinzi vanhu vandiri kutaura kuti vanga varipo ka vanokuudza kuti handina chandingagona kupindura. Chandikagona kupindura ndechekuti inini handisiri ndakauya ndichitora mombe nekuti imimi pamukanetsana nenyaya yemombe wari kutaura kuti wakaenda kutevideo wakazomuti uya nemombe. Ndakanga ndatoti imimi ndetikodza mombe idzi mukudzidiko kunodzisiya kumba kwana mhama tozvishandira tega. Muchitaurirani? Ndichiudza murume wangu. Toshanda zvedu monosiya mombe iye akabva ati aiwa Irai imwe nguva ka ndokuti anga asipo ka anga aripo here? Panyaya yengoro iyi. Nyaya yengoro. Pakauya amai apa anga aripo here? Eh, iyo saka tikuti makazotaura yaimwe nguva iyi. Tikutaura muri two. Ndozvandiri kuti tiri two handina mashoko andikakwanisa kuapindura. Ndakakwanisa chete kungoapindura kuti munhu akauya achitora ngoro nemombe ndiyo muchataura naye. Mirai. Makakwanisa kuapindura asi vaifamba havana kutombomira. Hawana kumira. Ko makagona sei kutaura mashoko iwaya amuri kutaura? Ndaingopindurawo achitofamba achienda. Saka zvinoti kana chamaitaura chaigona kunge ivo vachifambawo vachitaurawo imi muchidi muchitaurawo vachingoendawo zvavo vachidi asi zvamakataura vakazvinzwa. Asi zvamakataura vakazvinzwa imi zvamukataurawo vakadi vachingofambawo zvavo vachidi vachienda. Aiwa, kana ipapo kana ivo vari kutaura kuti vakandinzwa ndichitaura togona kuvatora wouya wotsanangudza kuti zvechiwa vakandinzwa ndichitaura nekuti chekudedzera kana vakandinzwa ndichidedzera kutaura chokwadi ini ndinotongerwa mhosva yangu handirambi handina kutombovatuka ini hawana kutanga kutaura nhasi kuti ndavatuka kubva ndiri kumba ndozvandikabvira kumba vachiti mukadzi wakandituka ndakavabhadhara takavaripa huku nhasi uno futi vandituka Makambovaripa huku? Eh, takambovaripa. Votongerwa mhosva kana vachiti hau inini ini ndiri wrong vanotora vanhu vava kuti mawitness ndowanga varipo vakazvinzwa. Munawo mawitness? Vadaidzeka vauye pano mawitness. Varipo here muno? Eh. Eh, apa tingaswere kuvheya ura hwatondondo apa hapana nyaya vanhu varikugara vachinetsana everyday mumusha mavo muroora naamwene vagara vachitukana mumusha mavo nemhaka yekusawirirana kwavo Uyu akapotedzera mashoko, muroora anopotodzerawo. Amwene vakatiwo mashoko, muroora anopindura chi mashoko. Saka itsika yagara iri muchi iri musha mavo hazvisiri zvere. Taurisa kuti hazvisiri zvere. Ndizvo mambo zveshuwa izvozvo. Ndo mashoko ari kutoitika. Now musi uyu watiri kutaura uyu vanganzvenga nzvenga vakatochinjana masoko. uyu achidaidzirawo achipotedzera uyu achidii achidedzera achipindura saka vanhu vakapopotedzana tikasoro kuhwanda pa nechigunwe asi vanhu ava vakaita sei vapopotedzana vakapindura mashoko anoodza mwoyo Kana vari amai vakauya sokuona kwandiri kuita vakauya vachiti ndikuda ngoro vazonzwa kuti ngoro iri kushanda yazodii uye amai ava vakagara vane pfindipfindi imimi pfindipfindi yenyu yagara iri paya pamataura paya pekuti izvo vakanotora ngoro yangu vakashanda vakaita chibage vakadii asi havana chavakadii chavakandipa vanoshandisa mombe dzangu asi hapana chavanodii chavanondipa saka pfindipfindi nekurwadza iko munako Saka kana muchienda kunoona muroora uyu munomuchiona kuti muroora uyu ndiye ari kutadza kuti ndiwane zvandiona kubva kubasa rinobatwa nani nemwana wangu. Saka muroora wenyu muchizongopotedzera mashoko chero chero nguva munongoisa zve mashoko ekuti arwadziwe achitaura zvaadi muchitaura zvamunotaura imimi uri chembere hauzvare au mwana wangu wazodii udi saka uyu manje uyu atojairira kudzosera amwene vaka saka akapotedzerawo akapotedzera amwene ende dai ndiri ndichida kunyatsokuigadzira futi nyaya yacho musoro mangu uyu akatotaura mashoko akatutumara kudai ane pride. Sei ndikuti ane pride? Because anoti ndine vana vashanu. Saka ndinoda ndakadi inini ndakaprova kare kuti ndinodi ndobereka uye ndasi kuita sei asi kubereka saka kana muchiroya roya ichi mwana wenyu musaroye inini saka hapana nyaya makatukana mazvinzwa mai endai muno ndakuda kukutaurirai imimi itai semunhu mukuru imimi mazvinzwa itai semunhu mukuru anoda kuvaka musha wake ini ndakavaka kare musha mama handisi kutaura kuvaka kwedzimba ndakavaka kare musha saka inini pandiripo panapa handichavaka kare mirai Kana chiti kuvaka musha hasi kutaura kuvaka kwechidziro. Tikutaura kuvaka kwokuvakiridza vana venyu kuti mhuri ibatane iite zvakanaka. Mazvinzwa ka? Musapinde papfundupfundu dzechi dzevana. Endai munogadzira musha wenyu vana vaite vanhu vaite chirimerera mukati memusha menharaunda vanotovakiridzwa nemi. Kana muchipindira pekuti e, muroora wenyu uyu aiwa haa anozoda haadu azodai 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 aiwa ka zvoitwa nenzira yakanaka ka zvoitwa nenzira yakanaka kwete kusvika muchinotuka mumusha memumwe munhu kana kuti kutuka muroora kana asiri kubereka ka munoenda kune vamwe nhai vedu wee ndionerewo koye mwana wangu ndionerewo chii mwana wangu ka zvoitwa nenzira yakaita sei yakanaka nekuti uyu ka ane defense yake yakanaka yekuti ndinobereka nechekare wenyu ndiasi kuita zvakadi zvakanaka saka hamuna need yekuno hamuna need yekunoataka uyu muroora muno need yekuataka mwana wenyu kuti uya tigare pasi muna uyu akauya nemhuri yake uyu ko iwewe Mabata amai. Zvinopindurwa here? Zvopindurwa nani? Muda kupindura kwa zvandiri kutaura? Ndinoda kupindura zvinopindurwa ndosaka ndikubvunza zvinopindurwa here kana kuti hazvipindurwi. Pindurai kana muchida. Eh. Inini muri kunditaurira kuti uyo akauya nemhuri yake mhm. handiitika mhm. saka kuuya nemhuri yake ndokuripa here kuti mambo anditukirire yemuroora iyeyo saka apa madzira zvese zvokunditukana ah. kwaakandiita ah, ah. makukurizira kuti nokuti mwana wangu haabereke ko iye akagondudza mashoko ekuti inini handi mwana wenyu haabereke iminini ndini ndikamuroya handitika ndini ndikamuroya mwana wangu uyu atadzi kubereka Royai mwana wenyu musaroye inini. Ini ndoda kuziva kuti girazi raakaona rokuti inini ndinoroya purasi uyu ndini ndikamuroya kutadzira zvaka inini ndozvandinoda mambo kuti inini ndapindure izvozvo. Atiti unokumbira kudavira toda kubvunza imi pamakaona mwana uyo ane makore matatu asina kumbouya amboitawo akamboita umwe mukadzi sokutaura kwaita haana kuita mwana iko naane umwe mukadzi haana kuita mwana pane pamakambofambawo naye mwana wenyu muone kuti chii chakanganisika ndambopindura pai kuti inini eh. iye anowakoma wake manzwa zvaanowakoma wake anoenda kunotaura kuna mukoma wake kana kuna sekuru kutaura kuti inini endai mondiudzirawo amai kuti inini mumba mangu hamuna moto Inini ndiri amai. Ko kana akataura akanzi ndimai vari kudaro usataura unozodzwa puma. Eh kana ndirini hanzvadzi yangu inoona ah, zvekuita. Ndiri kutaura wakanda kupa ukanda kutaura. Vana ka vanotya kukutaurirai. Vanogona kuti kunge vakatokubatai. Wobva wonzi mai tikavaudza tovaudza sei? Handizvo. Saka imimi zvamunoita manje ndiri kukubvunza kuti makambotora here mwana wacho mufambewo naye munyatso kunzwawo mega kana godobori kuti godobori mwana wangu uyu zvambodini makambozviita here? Handina. Ehe, ndopamunonetsana nemuroora. Kana kushaya kudaro ivo vari kuti aigona kuenda kwasira iyi maigonawo kuenda kana kuna kana kuna sahwira chaiko iyeni vachigona makore anenge awanda pamwana wangu dondibvunzirewo chi mwana wangu kuti zvakamira seiko matovhura chi mukana saka inini ndiye ndinodaro ndati munogona kudaro munogona kudaro kuita saizvozvo kana maona kuti pane interest pane kunotukana neuchi nemuroora uku. Nekuti muroora kuti makandituko. Uyu mwana wenyu apupura kuti chokwadi amai vanotukana nechi nemuroora kana naiye munotukana navo. Handimbomutuka. Amutuke. Iwe iwe wataura makuhwa kayo wati amai vamutuke. Ndinomutuka Ah, chii? tukana izvo hatitosvike Tambire kumba. usapinde eh. Ah, kutaudzana hapatori navo kwakanaka izvo handitotsike kana kumba kwavo. Unorega kutsika kumba kwamai pamusaka. Ah, pane pachibuda mashoko ekupopotana iyayo ekuti vanenge vachitotaura ende vakatosvika pakuti nyaya iri kutaurwa kai mama vangu ngava vabude pachena vakasvika pakunditaurira kuti ndokubhejerai muri vaira mufe makabata mwana Iwewe taura zvakanaka pana mambo pana. Taurai zvakanaka. Inini mukaramba muchindiita zvamukundiita izvi inini ndiri one handisi two asi taura zvakanaka. Eh, amai Ndozvandikukuudza. muchapiwa mukana garai zii mukana uchava futi ikoko uyu mwana taura chokwadi chachikumwe kwake Handiti handini ndambotaura paya ndakati hapana nyaya pa. Inyaya yekusagarisikana chete zvakanaka mumusha mavo amai ava nemhuri yavo iyi. Havasi kugarisa zvakaita sei? Zvakanaka. Ndosaka ndakurayirai kuti ende munogara nevana venyu zvakaita sei? Zvakanaka muchivaka musha wenyu nekuti ndimi mukuru. Zvakanaka. Kugara zvakanaka kutaurana zvakati zvakanaka. Tarisa kuti zvakubuda manje. Kumwana wenyu wekubereka. Eh. Inini handigare zvakanaka. Ini ndoda kukuudza. Mwana uyu igotwe rekubetsera. Ndakabereka vana 7, 6 havapo pano. Vari kubasa. Vabvana vangu vangani vatatu vakomana 4. Saka inini uyu nozvake. Ini ndikukutaurirai mambo panapa handidi. Uyu ngaagare hake nomukadzi wake kana kwaanenge afunga kuenda. Inini ndini chamuudza kwekuenda. Inini handidi kana zvokugara naye mambo. Amai, maoko aya, please. Pamusoro. Maoko enyu aya, Handidi kana zvokugara naye. Handitodi kuramba ndiri mumatare kuramba ndichitaura. Handidi inini zvokutaura ndozvandisingadi. Ini chazoka ndinoda kumuisa. Imimi muchaza pamunomuisa. Vanomuisa kupi manje? Handidi kugara vaise vakabereka vana ava varipo vakabereka Iwe unogara nani iwe? Asi iyeyu munhu one Ndaigara navo mama but zvaizvozvi ndakabva kumba handisi handichagara kumba kwavari kugara ndogara kukomboni. Mazwere, unokudara musi kubhawa. Munoda sei? Ndaimbogara navo mama kumba ikoko asi izvozvi handisisiri ikoko ndakugara kukomboni. Maugara muri kwenyu mega imi. Eh, Ava neplot yava. eh. Alright. Sei wakabva ikoko kumba kwavo kumba kwenyu? Ah, mitauro yekuti dzimwe dzenguva vaigona kutoti andituka dzimwe nguva nemukadzi wacho wangu iyeye vaipopotedzana saka takangoti a bheta tisiduruka zvokuti kana gore ratakabva rachona tikange tarima anofunga fodya pamba ipapo vakatiti mukadzi wako handimude pano ngaabve pano handisi kumuda nofunga fodya iyoyo takatozoitakura zvekumhanya mhanya zvisina kugadzikana tanzi ibvai pamba pangu panapa nditsvaga iko kuenda ndosaka ndakakwanisa kusuduruka ipapo ndikanotsvaga hangu musukuru yadhima tiri kugara imomo saka ndati ndimbogara ku ikoko ndichitsvagawo pekuzoenda vakasununguka Saka mai mati mwana wenyu hamuchada kumuona. Aiwa handigari naye handigari naye. Nyaya dzake dzaari kutaura dzekuti sikuru yati chichii mambo ini ndoda kukutaurira chokwadi. Inini handidi hangu. Uyu nhingi uyu kodza uyu mukadzi waakaroora uyu inini ndina kufutunura zvinhu zvangu. Ari kufutunura zvandinokutadzira. Inini kutadza kwake inini handifutunura. Handiti ka? Ndoda kuti ndichitaura mukadzi waanaye haasi mukadzi wake uyu. Akatora mukadzi wemunhu. Ndikuzvinda handida kutaurira inini. Taenda pashure pozvo Maoko enyama aya. Eh, vakanhingirikina manheri manheri namanheri yacho vanovana womukoma wavo vauya navo vauya navo vakasvika kuma11 o'clock vachitaura ndopandikati a ko imimi kedze usiku hwese kusvika kuma11 muri kuzvifambisa sei ndo zvamunoita here kana kwamunogara ndo pakatanga nyaya yokuti tichibva ipano wabva pano foja yaari kutaura nhasi akatora nezita rangu chikwerete akarima foja iyo mukadzi uyo haana kumutaura kuti inini chikwerete chandatora ndatora nezita raamai zvikanzi inini handifaniri kuibata foja iyo haafaniri kuidya Maoko enyama please. Nhai ndikati alright. Saka waendesa fodya iye kuchikwereti havana kubhadhara chikwereti. Ndopandikati zvamusina kubhadhara chikwereti. Imimi pedzai chikwereti chamakadini chamukanyotsa kusvibisa zita rangu. Havana kupedza chikwereti nanhasi chikwereti chachiripo. Inyaya yokudzoma chete kuti kusvika kumareven kuroko muchitaura muchiseka. Inyaya yawaidza musingapedze. Vari tuno mwana wavo, mwana womukoma wavo. Ndonyaya akatamira pa eh, ndonyaya akatamira papi pamba apa nekuti ini ndadzoma kuti chirudzii chokuti munosvika reven kuroko muchitaura muchiseka. Inyaya hwai dzisingaperi. Ndopakatangira nyaya yekuti atame aende kugara kukomboni. Ini nikukanganisa vakanga vari pai? Vanga varipo pamba ipapo. Vari mumba mawo? Vari panze, vari panze nomwana womukoma wavo. Uyo anga arumba akarara. Ini ndopandikamuka ndichiti ah, ko munosvika nguva ino ndikazobvunza kwa. Mwana womukoma wanga wechikadzi. Eh. Ndakazovabvunza kwakuseni aiwana kuvabvunza ndakabvunza mwana wamukoma ndikati ndozvamunoita here kuti munhu munosvika reven kuroko muchitaura muchiseka ko inyaya waidza munotaura dzinotarisa kuti isusu vamwe tatadza kurara ndopakatanga kusumukira pamba pangu achinzi takubva nokuti ini ndataura ndadzoma ndokuenda kunogara komboni waenda kugara komboni foja yawanga waisa mumba mangu ndobva wauya kaituta handina kuvabvunza handina kuvadini vakatora ngoro vakatakura vakaenda nayo ngoro iri kutahwa iyi ndini nokutenga mavhiri ndini nokutenga matai zvinhu zvese zvaanoshandisa asi inini ndinongonzi ndakaipa chete lati mai chimbonzwai zvimwe mbobvunziwa tisvika madeko manje Unobvunza inini? Eh. Tobvunza. Tiri kuti isusu vanhu vakatora chikwereti nezita renyu. Vapedza ndobva vatuta fodya iya ndokuenda nayo. Imi makangonyarara chete. Ndakanyarara zvangu. Ko nemhaka yei? Ako ndorega kunyarara ndonzi ndikataura ndino pamuromo. Ndakanyarara. Saka izvo vavakusvibisai mucharima sei fodya? Hameno vabvunzei ivavo kuti vachaita sei nechikwereti. Havana problem yazvo zita rekushata Alright, okay. Okay, okay zvakanaka. Ah, ndoramba ndakabatira pasi zvakandataura tipedze nyaya kuti nyaya iyi ndeyekushaya kusagarisana zvakanaka mumusha mavo. Amai vaburitsawo zvakare zviri kuvarwadza kumwe kwavo. Uyo aburitsa zviri kuvarwadza kumwe kwavo. Iyo zvese zvakutitaura kuti vakatora mukadzi wechi wemunhu. Iyo hatiitonge kunze kunge murume wake akatorerwa mukadzi auya kuzomangana kupi kudare handitika yati kutarisa ndeyekuti ndeyekusagarisa zvakanaka iwewe une chinhu here chiri mumusha maamai ako chaunodzokera kumba kwavo ya pamusoro yemambo pamusoro yemakurukota mambo mm. pamusoro ino vese vakateerera mm. eh, pamba apa idzo mombe dzavari kutaura nezvadzo idzi mm. ndini ndakadzitenga ndini ndakashanda fodya ndakadzitenga ndini ngoro yacho yavari kutaura ndini ndakaitenga inini saka mombe eh, mombe idzodzo dzinogara mukudanga kumba kupi ikoko saka ndakadzifudza ndinoenda ndodzivharira kupi ikoko nokuti muskuru yadhi matiri hamuna chi hamuna nzvimbo yekunge uchichengetera munhu ha mombe tongo ndamai vari pamba ndakazvitenga tigara pamba asi muridzi wezvinhu aishanda ndini muridzi wazvo ndini ndakashanda zvinhu inini ndakaziva kwakabva mafetiraiza zvii zvese zvaitaishandisa mumunda ndini ndakazvitenga ndakaisa paground ndakatanga kushanda saamaiwo vane mwana wavo havapana panotadzawo kuti ah, ndiri kusunungura fodya yangu kuti arege ah, ndikubatsirawo mwana wangu kusunungura ndiwo mafambiro ataingoita iwe uri kurenda uri muchikoro ah, eh, ari kugara mumabhilding muchikoro asi pfuma inogara kuna mai kuna mai tachida kuti ndoda kusenzesa zvekuti mumboti patsanuke mbichana tiwane nguva yekupodza maronda andimambati vanhu vakamboti tambanuke uyo ari kuko uyo ari kuko munoona nguva yekupedza yekupodza maronda ari mukati mehana yako yemuroora neyaamai. Now kana nguva yakwana yazara munoona muchidzokerana futi pake pakare. Nokuti iyo zvinezvi makaramba muchingotsikirana mayadhi muchingodai muchidai zvinoramba zvichiita sei? Eh, zvichiwedzera wedzera wedzera. Saka ndandafunga kuti ndafunga kuti uri parutivi panogona kuti pfuma yako zvaunonyanya kushandisa zviuye kwauri uku. Andozviona kana zvauya kwauri handisi kutaura kuti iwe ramba amai vako ava aa aa vanoramba vari amai vako kana pane paunofunga kuti ndoda kubatsira amai vangu ndodi unovabatsira right asi uri kachinhambwe ndozvatiri kutaura izvozvi uri kachinhambo zvako muchiita zvamunoita nemudzimai wako asi amai vako uchivafunga nekuvabatsira panguva yakaita sei yakafanira vavabata ndozvatiri kutaura nyaya yenyu hapana ane mhosva mese muri vaviri makatukana mwanakomana utuka amai amai vari kutuka mwanakomana muroora utuka amwene amwene vari kutuka muroora saka chamunoda chete kugarisana zvakaita sei zvakanaka tsvagai nzira dzekugarisa zvakanaka nzira dzekugarisa zvakanaka ndedzekuti aa kwete hatidi vanhu vanoita kutukana munzvimbo yavo. Amai ngavatore chinhanho chavo semubereki anovaka musha. Kuvaka musha ndokurayira vana nenzira yakaita sei yakanaka, kwete yekupopota, kwete yekutuka. Chapedza.